Ndani awo vanoungana pamberi pechigaro cha Mwari vanokunza Jesu nemaropa enyenye vari kupinda muJerusalema ja vasambange maropa enyenye vari kupinda muJerusalema ja maropa enyenye vakadawira msitara Jesu vamwe vavo vachiri vaduku vakanzwa tsitsi dzake maropa enyenye vari kupinda muJerusalema ja vasambane maropa enyenye vari kupinda muJerusalema ja maropa enyenye avo vakanzwa zvembatambudzo Jesu akavapa runyararo kuzorora mumwoyo nemaropa enyenye vari kupinda muJerusalema ja vasambange nemaropa enyenye vari kupinda muJerusalema ja nemaropa enyenye vakaita mubasa raJesu mwakanakukana kwakanaka vachafanana narini nemaropa enyenye vari kupinda muJerusalema ja vasambange nemaropa enyenye vari kupinda muJerusalema ja nemaropa enyenye vaponeswa vamira panyanza chitema kufa zvese zvapera ruvaro zvenarini nemaropa enyenye vari kupinda muJerusalema ja vasambane maropa enyenye vari kupinda muJerusalema ja nemaropa enyenye vari kupinda muJerusalema ja nemaropa enyenye vari kupinda muJerusalema ja nemaropa enyenye vasambwa nemaropa enyenye. Kwazwai vana vaMwari, ndokuchingamidzai mose muzita ramambo wedu natenzi Jesu Kristu. Kuverenga kwedu tichakuwana mubhuku ramabasa avapostori chapter ndeya 16 verse ya 25 na 26. Ndichaiverenga makateerera. Zvino panenge pakati peusiku, Pauro naSirasi vakanga vachinyengetera nokuimbira Mwari nziyo. Vakanga vakasungwa vakavateerera. Pakarepo kudengenyeka kwenyika kukuru kukavapo, naizvozvo nheyo dzeimba dzikazungunutswa. Pakarepo mikova yose yeimba ikazarurwa, nemisungo yavose ikasununguka. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Titenderei titaure pamusoro penyaya inoti pakati paho. Ngatidzorei usu hwedu tinamate. Kuna Mwari vari kumusoro kudenga, tendwai rumbidzwai nokuti nyasha dzenyu dzinogara nokusingaperi. Toda kutendai
panguva ino nechipo cheupenyu. Shoko renyu raraurwa. Chatinokumbira Mwari, chidudzirai muri moga. Musatendere pfungwa dzangu kana dzedu dzidudzire shoko iri, asi imi mubate ndimi dzedu. Chikumbiro chedu, zevezerai munzeve dzedu, tikunzwei kaviri sangano risati rakunzwai. Nezita raJesu tanamata, amen. Now mukatarisa chapter ya 16, i chapter yakajairika zvikuru, inotaura pamusoro pevakomana vaviri, Paulo na Silas. Asi Paulo na Silas rangarirai vanozikanwa nembiri yekuparidza. Saka naizvozvo Paulo na Silas vataurirana, but pavataurirana vane chidikwa chekuti shoko riende pasi tenderere. Saka pavataura vanoda kuenda kuti vaende Asia, vanoparidza shoko kuAsia. Asi muvhesi ya 6 uchidzira nayo kusvika muvhesi ya 9 pane zvinoitika kuna Paulo na Silas. Regai ndirave pano, inoti vakagura nenyika yeFrigia neGalatia vakambodziviswa nomweya. Batisisai shoko. Anovadzisa hasi munhu, anovadzisa mweya waMwari. But vari kudziswa, havasi kuda kuenda kumafaro, havasi kuda kuenda kubhora, havasi kuda kuenda kunotsvaka zvenyika. Kwavari kuda kutoenda kunoparidzira soko. Asi anovadzisa mweya mutsvene. Kureva kuti kazhinji unogona kuita a good idea, but a good idea may not be a God idea. Saka vadziswa namweya mutsvene kuti vaende Asia. Pavhesi ya 9 Paulo anoratidzwa, hatiudzwi kuti anoratidzwa mukurota anoitwa sei, asi zvinova pachena kuti pane murume weMacedonia. Na vanoratidzwa Paulo onzi nemurume dombosvika kuno kuMacedonia, kwaita dambudziko. Regai timbogara apa. Kazhinji muupenyu hwedu tinowanzofunga kuti zvatinenge taronga Mwari anofanirwa kungorabha stempa. Tinoronga asi anoapprova ndiMwari. Paulo na Silas ndo varonga, but Mwari akuti aiwa Asia kuna nyaya, kune nyaya kuEurope. But panondinakidza ndeapapa. Iwe kana wakumbira Mwari, iwe kana wanamata kuna Mwari, do you wait upon the Lord? Unoramba uine mibvunzo. Paulo na Silas vanoziva kuti Asia sandiko kune nyaya kuEurope. Now vhesi ya 9 inoti chiratidzo chakaonekwa naPaulo usiku. Murume weMakedhonia akanga amire akakumbira zvikuru kwaari achiti, yambukirai Macedonia utibatsire. Zvino wakati aona chiratidzo, pakarepo vakatsvaka kuenda Makedhonia. Reka ndikuudze problem inondinetsa apa. Kunyangwe ari Mwari akutuma, he does not guarantee you a safe travel. Vazhinji vanofunga kuti kana ari Mwari atituma, ano expect a first class ticket reBoeing 727 Ethiopia yomira yoti chuya watumwa kwenda America. Aiwa unototsvaka nzira yekuti uburukire Macedonia. So though on God's mission, you still have to go out of your way to fulfill the mission. Saka Paulo na Silas anototsvaka nzira yekuti vaburukire Macedonia. But mira ndimbogara apa. Chavari kuenda kuMacedonia havatozivi kuti zvichavei kumberi. Kana watemba Mwari wako, it's not up to you to worry about the logistics. Just be available and God will take care of the rest. Because kazhinji we worry about God's providence. Chako is to avail yourself. Kana iwangoti ndiri pano Ishe, nditumei iye ndiye anoziya nekuti mission haisi yako, mission ndeye Mwari. But mira one chii chinoitika vaburukira Macedonia. Nekuti pavanoburuka varume havazivisa. Abraham anongodzisimuka, ndichakuratidza kwatoenda. Kunoendwa dai waimubvunza aikopindura kuti handizivi, asi ini chandoziya kana Mwari ati hande tinoenda. Saizvozvo Paulo
naSilas Yeah. vasimuka kwanangwa kuMacedonia, method ichashanda havaizivi, asi chavanoziva ndechekuti the mission is bigger than the missionary. What happens pavanosimuka kuenda Macedonia? Varume vanosimuka vateerera shoko raMwari rekuenda Macedonia, vanosiya rwendo rwekuenda Asia vachiteerera zvakange zvataurwa neshoko raMwari. Pavhesi ya13 bhaibheri rinobva rati pano, nezuva reSabata tikabuda kunze kwesuo kurwizi, pataiti vanenge vanononyengeterapo, tikagara pasi tikaparidzira vakadzi vakanga vaunganapo. Regai ndingopfuurawo nepapa, inyaya dzatakatodzidza mumashure umo. Bhaibheri robva rati nezuva reSabata tikabuda kunze. Sei vasina kubuda uri musi wesvondo? Sei zvisina kuitika musi wechipiri? Sei wanga usiri musi wechina? Nekuti nezuva reSabata ndo rakanga riri zuva rekunamata. Tiri kungopfuura nepo nekiva uchidzana vana vaMwari kuti pane zuva rakatarwa mushoko raMwari rinoungana vanhu vake, rinoungana vana vake, vachiunganira kwete rali yemusangano, vachiunganira kwete kuona bhora, vachiunganira kwete mabiko, asi kurumbidza iye Musiki. Saka Pauro anotungamirira, vanobuda naSilas zvikanzi vanoenda kurwizi kune vanhu vainyengetera varipo. Ukariverenga zvakanaka, bhaibheri rechirungu robva raburitsa kuti vaienda to a place of prayer. Now this is a very important phrase, a place of prayer. Kana uri munhu waMwari, kana uchida kuverengwa pavana vaMwari, you must have a place of prayer. Uri mutendi rudziya asina nzvimbo yekunamatira, uri mutendi rudziya asina time of prayer. The time of prayer was on the Sabbath. The place of prayer was next to the river. So you've got to have a time of prayer and a place of prayer. Yet pane vanhu vakanditarisa pano muzora nhasi, pane vatendi vakanditarisa muzora nhasi, they don't have a time of prayer, they don't have a place of prayer. They wake up every morning, vanongobuda vachienda kunge mbeva yabuda mumwena, vanongodovata kunge gonzo rapinda mumwena. There is no time to communicate with the Lord, there is no time to communicate with the Father. They have no time of prayer, and they don't have a place of prayer. Havana kana kanzvimbo kanozivikanwa kuti ukaona baba vazvivharira muspeya umu vari kunamata, ukaona mai vaenda mumba yekuseri vaenda kunonamata. The children have no idea kuti mai vari kuita nezvei. Why? You have no place of prayer. So children of God, kana vanhu vaserious nekunamata nekutenda kwedu, you must have a time of prayer, and you must have a place of prayer. And your place of prayer ainei kuti pakaita sei. Ava vakandonamatira kurwizi, vakaenda kurwizi. They didn't have to be in a synagogue, they didn't have to be in a church. You did not require any holy or a special place. Any place is a place of prayer, and any time is a time of prayer. So vakaenda nemadzimai kunzvimbo yekunamata. Bhaibheri rikati, zvino mukadzi wainzi Ridhia, mutengesi wenguo tsvuku womusha weTyatira, wainamata Mwari. Haleluya vana vaMwari, wainamata Mwari, wainamata Mwari. Mukadzi uyu wainamata Mwari. Cherechedza, bhaibheri rinozotudza pamberi kuti wakatozobhabhatidzwa. Saka paainamata Mwari akanga asati abhabhatidzwa, asi waiziva kuti kuna Mwari anonamatwa kudenga. Haleluya vana vaMwari, regai ndikuudzei, ungakakavara ukaita nharo, ukaita sei uchita kuna Mwari, kunyangwe vasati vatenda vanotoziva kuti kudenga kuna Mwari. Kuna Mwari anonamatwa, akurarama inyasha vana vaMwari.
unofunga kuti kukura kwawaita uko waichengetwa nemudzimu pauri ipapo. Unofunga kuti kudetembera nenhekwe dzambuya dzakakuchengeta. Unofunga kuti machira akakuchengeta. Ugofunga kuti zvihari zvazviri mudzimba zvakakuchengeta. Rega ndikuudze kutori naRidhia akatozobhabhatidzwa vasangana naPauro asati atenda mufundisi. Aitonamata Mwari wokumusoro kudenga. Saka ione chikonzero chipi chekusanamata. Usakangana, usarasika pfungwa yatinayo. Tine varume variwo nemission. Varume vari paMacedonia vaenda kwavatumwa naMwari. Chekutanga chavasvika vachiita, vasvika pamba vasangana naRidhia. Zvikanzi waitengesa nguo tsvuku womumusha weTiatira, wainamata Mwari, akatinzwa Ishe akazarura mwoyo wake kuti ateerere zvaitaurwa naPauro. Now kana muchitaura nezvemukadzi uyu tinongoudzwa nezvemukadzi atiudzwi nezvemurume wake. But wainamata Mwari. Pana anamai vari pano vasinganamati because baba vakati usanamata. Zvaitwa nemudzima uyu zvazvisinei nekuti baba vakati chii. Bhaibheri haritiudze kuti baba vaivepi. Baba vakati chii, wainamata Mwari. Zvikanzi waitengesa nguo tsvuku mukainzvera mukaitsvagurudza. Zvinotokuratidza kuti mukadzi uyu anga ine zvinhu zvake. Ndokuti aikwanisa kuita business raaiva naro rekutengesa nguo tsvuku dzepurple cloth, kuratidza kuti anga ane business remari. Mabusiness etinawo akasiyana siyana. Vamwe ndo vanotengesa nzungu, vamwe vanotengesa mbeva, vamwe vachitengesa shiri. Ukaona wosvika pakunzi waitengesa nguo dzepurple, wanga une business remhando repamusoro. But with that wealth ainamata kuna Mwari. Hapana ari kuteerera. Rega ndikuudze vana vaMwari, mari haisiriyo inotitemera kunamata kana kusanamata. Money or no money, God still deserves our worship. Wealth or no worship, God deserves you to kneel down and pray to him. So this woman used to pray. Zvikanzi wainamata Mwari, aine nguo tsvuku dzake dzaaitengesa. Zvikanzi akazarura mwoyo wake kuti ateerere zvaitaurwa naPauro. We are talking of a man on a mission. Murume atumwa. Teerera. Zvikanzi atumwa nevhesi kumurume. Asi iye zvino ari pamudzimai. Hapana ari kunzwa. Verse 9. Pauro akatumwa kumurume kuMacedonia. Iye zvino Pauro ari muMacedonia. But ari pamukadzi. Kunyangwe uri panzira on a mission. When you are on your way on a mission, you still remain on your mission. Whatever you meet on your way, remember you're on a mission. You don't abandon or you don't neglect your mission because you haven't reached where you are going. Savana urumbas. Remember uchienda kuBuruwa, you're on a mission. Kunyangwe uri mndege uchienda kuFrance, in that flight you're on a mission. Unyangwe uri pakati pezhira, remember you're on a mission. Paul hana kukangamwa kuti aiwa ndatumwa kumurume. Saka Ridhia hana basa. Paul akatotanga kutaura naye. Zvinopano vamwe vedu vanokangana kuti we are God's people on a mission. We are God's church on a mission. Wherever we are on a mission. When we sing, when we walk, when we go, when we come out, when we go in, remember we are on a mission. At work, at school, you are on a mission. Mumaraini pamusika, we are on a mission. Never forget that you are on a mission. Zvikanzi vakataura naye, vakataura nemudzimai akazarura mwoyo. Verse 15. Zvikanzi wakati abhabhatidzwa iye neveimba yake. Hallelujah, vana vaMwari. I've got a question. If you're on a mission, veimba yako varipi? Where are the people from your house? Vatezvara varipi nai? Ambuya vako varipi? Komunun'una wako aripi? Muroora aripi? Ridhia paakabhabhatidzwa, she immediately got onto the mission. Akabva apinda pamission. Ipapo haana kurasika mission. Zvikanzi veimba yangu varipi? Zvikanzi vose vakabhabhatidzwa. Zvikanzi akakumbira zvikuru achiti, kana muchiti ndakatenda kuna She, imi wana Pauro, ndimaindiparidzira imi. Kana muchitenda kuti ndakatenda kuna She, pindai mumba mangu mugare. Stay with me. Abide with me. Kana muchibvuma kuti ndakatenda kuna She, garai neni wana Pauro, garai neni. But remember, Paul was on a mission. Fortunately, he could not stay because Paul was on a mission.
But I want you to remember these words. Abide with me. Abide with me. Abide with me. There is one who is waiting to abide with us. If we call unto him in prayer. Tikamudana pakunamata. Ana akamirira kutagara nesu. He is waiting to abide with us. There is one where if we take him on board, we will be free and we will be at peace. Tinerugare kana tikanamata. Tikadezera kuta abide with me. Abide with me. But remember, Paul and Silas were on a mission. Amen. Not to a woman, but to a man. Amen. They were on a mission, not to a woman, yes, sir, but to a man. Saka, verse 16 na 17 na 18. Zvino takati tichipinda panzvimbo yokunyengetera tikasongana nomumwe musikana waiva nomweya wokuvuka. Regai ndidzoke ipapo. Musikana waiva nomweya wokuvuka. Zvikadii panzi musikana uyu waiwanira vatenzi vake mari zhinji nokuvuka kwake. Iye akatevera Pauro nesu akadanidzira achiti, vanhu ava varanda vaMwari wokumusoro-soro, vanokuparidzirai nzira yokuponeswa nayo. Akaita izvozvo mazuva mazhinji. Zvino Pauro wakafa neshungu, akatendeuka, akati kumweya, kwete kumusikana. Kumweya ndokuti kumweya. Akati chii kumweya? Ndinokurayira muzita raJesu Kristu kuti ubude kwaari. Akabuda nenguva iyeyo. Na ndoda kuti munzwisise mweya uri mumusikana uyu. Mweya uyu ndewa Antikristu. Uyu mweya uyu Mwari akatomborayira Sauro akati vose vane mweya yokuvuka ngavaurawe. Ende Sauro wakaenda pabasa iroro. Waiva hutera hwake kuzochengetedza uya mukadzi wepaEndori. Ndo paakazoenda. Asi shoko raMwari rakati vane mweya uyu ngavafe. Hande ineni pana Deuteronomy. Munzwe Mwari mbune achiramba mweya uyu haudi zvachose. Mwari haudi. Chapter 18 verse 10. Pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu unopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto, kana unouka, kana unotenda mashura, kana ng'anga, kana chichi, ukaverenga uchidzika. Mutemo waiti ngavafe. Chondishamisa hechi, uyu musikana ane mweya. Todzokera kuna mabasa 16. Uyu musikana ane mweya ari kutaura mashoko anoita senga ari kutsigira Mwari mabasa rake. Mweya ufambidzani kane chiedza uyu nekuti ndewerima. Saka sei mweya werima wokurudzira mweya wechiedza? Nekuti rima nechiedza hazvidyidzani. Zviri kufamba sei apa? Teererai mashoko emusikana. Vanhu ava varanda vokumusoro-soro. Munomunzwa here? Vari kutoparidza nzira yekuponeswa. Zvinofamba sei? Kuti musikana akagarwa nemweya waSatani anoratidza vanhu kune ruponeso. Pfungwa imbiri dzinobuda. Yekutanga yandakaona ndeyekuti zvinogona zvakuitika pamusikana ndo zvakamboitika pana Bharamu kuna Numbers chapter 22. Baraka akaona vana vaIsraeri vachiuya akati, ava ndirwi navo namaoko avo. Regai nditsvage munhu wangu anondiitira ching'anga-ng'anga, anondivukira-vukira kuti pada vanhu ava ndingavawisa. Saka Bharamu achibva Mesopotamia achienda Midian, pfungwa yake ndeye kunotuka, asi paanoshama muromo anoropafadza. Saka chiri kuitika chii? Mwari uri kudenga ndiye une simba pamusoro pemunhu, ane simba pamusoro pemweya wakagara munhu. Saka zviri kutarisirwa nemunhu kuti zviitwe. God turns the tables. Tererei maKristu. There are times when the devil means harm to you. There are times when the devil wants to destroy you and yours. Pane dzimwe nguva dzekuti Satani anoda kukupedzesa, asi ukagara mumunamato. You are connected with the power which can turn things around.
Yeah. And cases can become blessings. Yeah. Panenge pakatariswa naSatani kuti ndamupedza ndikandiputisa mavhiri yese emota. Mota inopetana asi iwe unobuda. God can turn these tables. When the devil intends to destroy, God can save. Ranga riri zano raSatani to bring an eternal separation between God and men. Verengai desire of ages. Ichakudza izvi. It was an eternal separation that was intended. But Mwari wakatenderedza akati chiburuka mukomana enda pamuchinjikwa kuti vanhu ava vanyanyoswedera pandiri than before they had sinned. Regai nyasa kudzai quotation ise zvairi. It was the devil's plan to bring about an eternal separation between God and men. But in Jesus, we are more closely united with God than if we had never sinned. Saka Mwari wakatenderedza zvakatarisira Satani kuti munhu naMwari wake havachaonani. Iko zvino munhu unogona kugara muna Mwari. To it that God was in Christ reconciling the world to himself. Mukaenda pa Mount Carmel ndo pamwe pakatenderedzwa matafura. Tables were turned. Mukanyatsokuverenga Mount Carmel experience uchaudzwa kuti vaprofita vaBhaari pavari kutenderera vachizvicheka kunonzi Satani mbune aida kunayisa moto kubva kudenga, but wakakoniwa kuzviita kubva mangwanani kusvika zuva ronodoka nemhaka yei God has set Satan's bounds. Mwari wakaisira Satani mugano kuti he that do shalt thou go but no further. But kuti uconnecte nesimba iroro munamato mwamwari. Don't neglect prayer. You can connect yourself with the highest power on earth, in heaven and on earth through prayer. Through prayer, you can hold the hand that holds the universe. Through prayer, you can talk to the one in whose hand the whole world stays. You can talk to the one who speaks things into existence. You can talk to the one anogona kukonzeresa zvinofanira kukonzeresa. Through prayer. Ndo pfungwa yekutanga yandoona. Pfungwa yechipiri yandinonzwisisa apa ndeyekuti patori neka kavari kukati kaPythonian spirit. Musikana uyu ari kutoshandiswa naSatani. Ndoda kuti muone nditeerei zvakanaka. Ari kushandiswa naSatani musikana uyu. Ari kushandiswa nenzira ipi? Inzira yacho ndeipi? Teererai mashoko ake. Ava varanda ava ndevamwari vari kukuratidzai nzira yekuponeswa. Batai pfungwa iyi. Vari kuvatangira vamwe kusvika muMacedonia. Musikana uyu natenzi wake ndo vanozikanwa munharaunda. Pauro naSilas vazouyawo, but pakuuya kwavo mukasanditeerera pamasara, pakuuya kwavo mweya wetsvina unotsigira mweya mutsvene, zverima zvinotsigira chiedza. Saka vanhu vaigona kungoti saka pamusikana uyu nepanana Pauro zvakafanana, saka regai tingogara hedu tiri kumusikana, vasingazivi kuti mumusikana mune mweya wekuparadza. Munamato ndiwo wega unogona kupa that spirit of discernment to tell kuti izvi ndizvo izvi, izvi hazvisizvo izvi. Asi pandonyanya uda ndeapa zvinoita sekuti ari kutsigira, but it's a distraction. Munhu waMwari rega ndikubvunze. Ndinoona unomhanya kuti muri irarame. Zvakanaka. It's good in its own sense. Paunobuda paya uchiridza maki emota uchiti mai mwana ndokuona rega ndimunotsvaga livha yevana. Izvozvo zvakanaka. But the devil is using a good thing to distract you from the best thing you can do for your family. Pawabuda uchienda kubasa wanamata here nemhuri. Ndobvunza. You are being distracted in a good way. Zvekuti ukasazviona izvozvo unoparara. Ndobvunza baba. Zveshuwa makaudziwa kuti mwanasikana ari vulnerable. Munofanira kumupa zvose. Saka every weekend munoenda naye kupizza. Musi wechipiri munoenda naye kudouble blow iya. Nekuti ukatenga 1 unopiwa imwe yamahara. Tazviona muri kuita zvakanaka, asi ndobvunza kopa munamato munaye here. Otherwise Satani ari kushandisa distraction muchipedzera nguva kupizza asi muchishaya nguva pamunamato. Are you not being distracted in a good way?
zvakanaka zvekudzidza izvi. Yeah. Ende Mwari anotozvikurudzira. Yeah. Dzidzai. Takamirira kuuya kwaJesu vakai dzimba. Yeah. Takamirira kuuya kwaJesu tengai mota. Yeah. Takamirira kuuya kwaJesu endai kuchikoro. Yeah. Asi hamusi kudistractwa here in a good way. Yeah. Saka ndoda kuti umbozvinzvera izvezvi. Yeah. Uzvitarisise kuti Yeah. iwewe mararamiro auri kuita Yeah. haizi hauna here kama ka distraction. Unoziva pana mwana unoita distraction nebasa rechechi. Haanonoki kubhodi. Haanonoki. Haanonoki ku teachers class. Haanonoki ku Sabbath school. Haanonoki. But upenyu hwake huri devoid of prayer. You have good distractions. But at the end of the day, good distractions are fatal for you. Saka ndovunza. Kuti kamusikana aka kaitoda kukonzeresa kuti vanhu varambe vari kusaidi kwako nemweya wacho. Asi Pauro akaramba akati aiwazve haungatikanganisi chinzwa kamwe yabuda nemhaka yei because the spirit was contrary. Pane zvimwe zvinhu zvatofanira kuburitsa muupenyu vana vaMwari. Buritsa kutenga pizza kana usinganamati. Buritsa kukurumidza kuenda kubasa kana usinganamati nemhuri. Ukaverenga pamusoro paIsaac musi waaida kunopiriswa kunonzi Abrahama akamumutsa. Haana kunetseka nekumuka Isaac kuti anga ajaira kunamata nababa vake. Ndovunza kuti munobika mukicheni mai muchibikira murume asi haisi good distraction here pamunosara muchibika mune nguva yekunamata here. Ndovunza kuti paunoedza kugadzira garden kuti zviite zvakanaka baba pavanodzoka kubasa vagoti waita zvakanaka mwanangu haisi good distraction here. Be careful of good distractions. Nyaya inoenda mberi. But aipereri ipapo mfundisi. Pauro abatwa pamoyo anorayira mweya wakaipa kuti ubude. But chaasina kuziva ndechekuti kana ukabata homwe dzemunhu wamubata pamoyo. Rangarirai Jesu anoti moyo wemunhu uri papfuma yake. Saka mweya paunobuda mari hapachina. Saka source of income akusisina. Nao vatenzi vechimhandara ichi vanoti ko nhasi zvaita sei zvikanzi ndasangana nevamwe vakomana vairi. Kwedu kumba kune kamutauro kwanoti Satani haasi kahanda. Rega ndirapanure. Kahanda ukasvika kwedu uchingomira pagedhi katotanga kuhukura kari pagedhi. But Satani haasi kahanda nekuti kahanda kanogara kakupa warning kuti usapinde ndokuruma. Satani ihora, imbwa yakura inonzi hora. Hora zvainoita inokusiya uchipinda pagedhi. Hora haiwakuri haitambisi muswe kana yanga yakarara inotoramba yakarara wopinda pagedhi. But pawapinda pagedhi hora inoramba yakakutarisa. Saka chainoita hora inogona maths kucalculata masteps ako pawofamba. Hora inoziva kuti pawasvika kugedhi hauchasviki, kudhoo hauchiki, upenyu hwako unenge watanga. Pauro naSilas havana kuziya. But panondinetsera text avatuma Macedonia ndiani. But pavaubvisa mweya wekuuka vanosungwa ndokurohwa musana. Warohwa misana vanonzi ayo ava varume number 1 havasi vekwedu. Number 2 vanoparidza mharidzo yatisingagone kugamuchira. But yet ambotaura kuti varume ava vanoparidza soko reMwari wokumusoro. Kana ukada kuva unpopular, speak the truth. If you want to be fast and popular, stand for the truth. Saka vanokandirwa mujeri. Vanokandirwa mujeri vanobvarurirwa nguo worohwa musana musana wazara mavanga. Ndoda vhesi ya 25 vhesi ya 25 zvino panenge pakati peusiku pakati pawo ndo musoro wenyaya pakati peusiku pakati pawo varoi mbavha imbwa dzinonyanyoopareta pakati pawo
But Paul na Silas pavakandirwa mstocks Yeah. ukadzokera kumashure vhesi ya 23-24 Yeah. vanonyatsoraira mukuru wejeri Yeah. zvikanzi ava vakomanava vachengete kwazvo. Satani akaskanda ukatambira mutefu yake anokuchengeta kwazvo. Ndokuvakandira mujeri pati pakati pawo at midnight Paul na Silas vanoziya kwekudana. But regana mobvunza vakadii kutanga kuimbira kuma 5, 6, 7, 8 why pakati pawo? Because vaikona kungoimba vaikona kungoimba kuma 8 why pakati pawo? Muupenyu pane zvinhu pazvinooma hazviomi makusena nekuti psalms inotoisa pachena weeping may endure in the night but joy comes in the morning. But Paul and Silas vakaziva kuti when things are hard that's the time to call out to God. Yes. Mwana paanorwara pazvinonzi hakusisina mushonga once that's your midnight but hold on call out to the Lord. But chinzwa mujeri iri harisi jeri nje zvanzi akavaisa mujeri remukati. Regai ndikuudzei how it was. The jail that time ranga rine 2 chambers, the outer jail and the inner jail. The outer jail ndo ranga rine window ne door ndo maipinda mweya nechiedza. But the inner jail kana ukapinda mu inner jail kwanga kusina mweya manga musina chiedza manga makazara dust, not just dust netsikidzi nenda zvese imomo because in the netsikidzi they breed in darkness. Saka Paul na Silas vanokandwa but the text inoisa pachena vakasungwa makumbo mumastocks ndokunobva wedre kuti chitocks ndokusungwa but ungangofunge kuti pamwe kusungwa masungiro acho waiti kana wapinda chinovhurwa makumbo opinda pamaburi chovharwa kupinduka upinduki saka hapana kurara na vapinda imomo ari kuita take care haasingori gadi jeri nje mu ex-soldier trained saka ndiye ari kuvachengeta but vapinda at midnight pakati pawo vanotanga kuimba. But mira titaure mafellow convicts ava vasi vanhu nje inyanya dzinorura but vose Bible raisa pachena pavakatanga kuimbira vakaterera. Kana soko raMwari rakutaurwa let the whole earth be still and keep silence. Saka vakaterera. But chinzwa kaimbiro rudzi kanonyararidza nyanya. Check your singing. Kaimbiro kako kari kuunza the whole earth to a standstill. The Lord is in his holy temple. Let the earth keep silence. Check your singing. Kana kuti your singing inototisumudza kuti tinzwe kuda kudzokera kuya. Paul na Silas vese vakaterera. Now vanodzidza Bible vanodzidza nezvemitauro ina handigoni mitauro vanoti kakunamata kavo kakasirike simba repanapa simba racho raitangira ipapo richienderera and kakunamata kavo vanhu tu vari kunamata because the text is clear hariti jeri rese rati vose vakaterera ndofunga vaimba Kristu munzwiyo because nziyo dzacho dzadzina Kristu saka vese vanga vakasungwa vakaterera nekuti pose panotaurwa Kristu nyika yese nemabvi ose anopfugama kuti zvirokwa ndini Kristu. Now pavakatanga kuimba vanhu vachiterera. I'm imagining Paul na Silas and this yokuti aimba first tenor
But all I know from the text is the whole jail came to a standstill. But when there is power of prayer, there is more power unmeasurable. There is a certain power that fills the jail. But it changes. In your darkest times, when it's midnight, who do you call out to? Because no home. And I was shy give no any advice. Paul and Silas could have turned elsewhere, but they know when things are dark, that's the time to call out to God. Who do you call out to? And they do not end there. I didn't Paul and Silas. I would have a problem with God. In fact, I have a problem. Oh, yes, I'm correct. I have a problem because when you work for God, you expect a reward. But when you work with God, for Philippians 2:13 says, for it is Him who causes you both to will and to do. So when you work with God, you can smile in the jail. You can sing at the midnight. Why? Because you're working with God. So Paul and Silas, gentlemen, the war is not ours. But get them just for a minute. Number one, Matirambidza kwenda Asia. Matiti tuwe Macedonia. Tatokwereta mari kuti tishike Macedonia. Tashika tatona mata. Lydia ato babatizwa evidence tinayo. Now ta deliver chimandara changa chichinetswa. Kona imwari sei muchita kunge musingaoni. Sei muchita kunge matsi. Sei tarowa misana. Sei takandwa mjeri. Muripi. There are times in life when you ask God. There are times in life maripano itanga sasaoni. There are times in life pano itasa sasanzwi. But let me tell you, at midnight, when it's darkest, call out to God. For where there is prayer, there is power. What happened when they prayed at midnight? What happens at midnight? Verse 26, Bible Barati. Pakare poku denge nyeka kenyika kukuru kukavapo na izozo neyo dzeimba dzikazununguswa pakare po mikova yose yeimba ikazarurwa nemisumbo ya vose ikasununguka right at midnight. Varavamwarira gaindi kuze at midnight God answers prayers. Even in the morning God answers prayer. Even at noon God answers prayers. But at midnight God answers prayer in double portions. It is when you are at the midnight of your situations that God comes through in a mighty way. When you have small problems, God comes in small dosages. But when you have big problems, God comes in double dosages. At midnight, at midnight, zvikanzi pakare pokudengenye kukavapo inonzi earthquake pachirungu. Ndakambopfuura nemuklasi yegeography panoitika earthquake hapangofuridzwi mhepo yoitika. Pane anonzi matectonic plates where continents are sitting. Saka anenge akabatana. To move a single rock is a difficult task, but to move a tectonic plate is something no human being can do. But at midnight, when Paul and Silas prayed, plates started to move. Tectonic plates moved. Why? Somebody had prayed. Why? God's children had prayed. The whole town of Macedonia was shaken in the earthquake. Cheni dzia dzawambotsanangura mufundisi dzakasunga imwe ndokuti bedere anodhashura makasha bedere uku yafurika vavakasunga
vakasungirirwa nepamaoko vakasungirirwa kumadziro cheni kubwi ndokusununguka cheni at midnight God answers prayers cheni ndokusununguka umwe munyori anga achitsanangura nyaya iyi zvikanzi pakaita huruva nechampwititi there was dust all over as doors were flying open doors that were locked with keys and locks imwe neimwe yaingoti kuchikuchu kudubwi yobva ichivhurika macheni achinaya achibhururuka nemheko why pane vakomana vanga vanamata God answers prayer at noon at midnight zvikanzi macheni achisununguka madoo achivhurika vakomana vachisunungurwa vachingoona they were free. Why? Because of the power of prayer. Regai ndikuudzei vana vaMwari, there is power in prayer. Somebody say amen out there. Mune simba mumunamato. If you can doubt anything, never doubt the power of prayer. What midnight situation are you going through, my sister? What midnight situation are you going through, my mother? Naimkoma usiku nyiwa muri. I don't care. It's midnight. One thing that I know, God answers prayer at midnight. If you doubt the power of prayer, go and ask Joshua. Aripa hondo, aona daiwa kuti hondo itinyatsopukuta vanhu vachiona hazvasingadi kuti zviitike usiku rakacheka nyika Mwari toita sei zvikanzi iona kuti zviitwe sei zvikanzi ngatimbomisai zuva Joshua prayed and the sun stood still. I did a little bit of geography. Zuva ragara harifambi. Chinotenderera inyika is the earth which goes round, which is rolling on its axis. Saka when Joshua prayed, he did not stop a car. Joshua did not stop some flowing water. He stopped the whole universe, the whole earth from rotating on its axis. By the power of prayer. If you doubt the power of prayer, go and talk to Daniel, my pastor, and tell me, lions, do they have power? When they talk about lions, big five. When you want to know the king of the jungle, it's called the lion. But go and ask the lion, who is the king of the tent? They will tell you, Ananzi Daniel, our jaws, they just grew weak. Our teeth went numb. We couldn't do anything in the presence of Daniel. Why? Because of the power of prayer. Do you doubt the power of prayer, my brother and sisters? There are so many people you can ask in the Bible. Go and ask Hezekiah. Hezekiah katonakidza manje. Vakutaurirana zvikanzi saka toita sei panyaya. Zvikanzi aiwa ngatingotenderedzai zuva ritifambisei stereki riende kumberi. Zvanzi aiwa tikariendesa kumberi izviri komoni ragara ndokunoenda zuva saka vangazofunga kuti tangoriwedzera speed. Let's do something extraordinary. My brother, my sister, you want something extraordinary to happen. There is power in prayer. Zvikanzi saka toita sei? Zvikanzi zuva ngarichinje direction ridzokere kumashure. Back with me to my geography class. The sun doesn't move. What moves is the earth, and it moves only in one direction. But on this day, Hezekiah anamata the power of prayer. Nyika yakatenderera in reverse jive. Something that had never happened. The Babylonians felt it. Something has happened in nature. There is only one who speaks to nature and nature obeys his voice. The power of prayer. I don't know those people that don't pray. How exactly are you surviving in these days? Because one thing that I know is that when the weakest saint prays, the devil shakes and quakes. Why? Because when glory goes up, blessings come down. When glory goes up, glory comes down. I don't know why you don't pray. I don't know. You tell me why you don't pray when there's so much power in prayer. So there's so much power in prayer. But now I still have a question. Saka vakomana macheni ndokuti kwechke nevakanga varimo ndokusunungurwa. But I still have a problem. We have men on a mission. They have been sent on a mission to a man. But meanwhile, the mission has been to a lady called Lydia. Meanwhile, the mission has been to a girl
uyu airuka wataura uyu. Saka so far the mission has been to two ladies. The mission is not yet to the men aonekwa muvision. So mission is not yet accomplished. Talk to me, my pastor. Ndinofarira pfungwa ya Buddha. Vanamata vaviri. Paulo na Silas. But cheni dzadonha handi dzavo dzoga. Pane imwe nguva yekuti kana iwe wanamata Mwari obva adonedza your financial chains. The message is someone must benefit from kubatsirwa kwaitwa naMwari. Iwepo wanamata zvakakufambira. Pane afambirwawo here nekufambirwa kwaitwa nezvako kana kuti zvaitira iwe woga. Ndokumbira kuvunza kuti paya pamakakumbira imba Mwari akakupai hamuna here kuzogadzira toy room yekuisa zvidhori zvevanakomana navanasikana venyu and yet pane hama isina pekugara seri kwemufakosi. Ndinobvunza paya pamakapuwa basa imi zvikakuitirai zvakanaka rendi mobhadhara cheni dzenyu dzadonha mai vakaropafadzwa here nekuropafadzwa kwenyu. Inzwa munhu washe panopindurwa munamato wako handi wako chete. God has answered someone else's prayer through answering your prayer. Verenga Luke chapter 12 uyerenga kubva paverse 15 uchidzika wazonoitarisa na Christ's object lessons. Ellen White anoti pakupindurwa kwemunamato wemurimi nekupuwa chibage chakawanda nyaya yanga isiri yekuti awedzere ngarani nekukudza zvakawanda. Mwari anga apindura munamato yeshirikadzi nenherera but dambudziko rake akati ndichadya ndichaguta ndichati kumweya wangu pane dambudziko kana iwe uchikumbira kuti Mwari anaidayire munamato wako wakazara mandindi asi Mwari anodaira minamato isiri selfish isine inewe woga. Pane zvauchaitira vamwe here pakupindurwa kwomunamato wako handipo pane nyaya chinzwa manje teererai munzwe. Pane vamwe vanga vakasunungurwa vasingazivi kuti vakatosungwa. Paulo na Silas vakasungwa nevamwe vari mujere vakasungwa. They are physically bound. Paul and Silas are physically bound but spiritually free. But uyu muranda uyu avaisa mujere remukati. He is physically free but spiritually bound. You can be financially free but if you are spiritually bound what shall it profit a man if he gains the whole world and loses his own soul? Pane vamwe vanoti the black man is still not free but ganda kuudzika iwe waimbove paya pawaiti ukabata $2 waiti ndodii ndoenda mutauni here kuappointment kana kuti ndotenga airtime nekuti upenyu hwako hwakarembera pa$2 kuti utenge airtime yekutauni haichakwani kuti uende kutauni yekuzofona wasvikako haichakwani but iko zvino muside door munogara $100. You are now financially free but I'm asking are you spiritually free? Nekuti nemari iyoyo pane vamwe vatsvaga madzimai vakarwadzisa nekutsemura mwoyo yemadzimai avo. Are you physically and spiritually free? Pane vamwe vanga vasina chikoro vakanamata and God set them free educationally. But ndobvunza pamakarohwa kepesi nemukuru wenyika mukanzi musoro bho did Christ do the same with his blood stained banner? Akakurova here akati you are spiritually free. Usanyanya kupedzera pfungwa nenguva freedom iri material. Munondizwa here pane vamwe vatori socially free havarari vasina kunzi I love you ikasauya vanofona kwete kuti vati I love you kuti vabvunze kuti sei usina kuti I love you. They are socially free and yet someone anonorara negood night yaapuwa nechiremwaremwa chemumba make. That person is socially bound. You are socially free. Murume wako akanonoka kudzoka kubasa ne 5 minutes
you get worried. You are socially free. But my question is, are you spiritually free? Rega ndikudze. Imwe munamato yezvunhu. Mwari ndoda imba. Mwari vananga vapase. Mwari inini ndoda mombe. Mwari mota. Mwari wona fortune yazouya nyuwani. Mwari anogona kumbomira kuzvidaira. But pane munamato waanodaira ipapo. When someone desires to be free from sin, ukakumbira kusunungurwa pachiri, ipapo Mwari anosunungura. Zomokumbira imba. Are you spiritually free? Check your priorities. Tarisa kuti uri kukoshesa zvakakosha here. Nekuti Mwari achakupa imba iko zvino uri kuroja. Hautobati mamwe maroja zvakanaka. Asi uri kukumbira imba yekuti uzobata maroja zvakaipa wa landlord. How much painful would that be to that tenant? Saka Mwari anogona umira kukupa imba so that you are spiritually free first. Kuti uzoziya kubata vanhu vachagara mumba mako. Ndoda kuti uzive zvekukoshesa. Zvakakosha. All in their rights zvinhu zvakanaka izvi. Dzimba dzakanaka mani. Mota dzakanaka mufundisi. Aiwa mari. Iri right. But kana ukawana izvi usati wazviwanira denga. Wa vice versa method yaJesu pana Matthew 6:33. Tangai kutsvaga umambo hwaMwari nekururama. Izvi zozouya. Riches don't attract spirituality. But spirituality can attract riches. Inzwaya vana vamwari. Pazuva remunamato ranhasi. Ndinoda kuti munzwisise chinhu ichi. Kuti Lydia nekamusikana kaye nemujerika vakati vasunungurwa ndivo vakasara vofambisa vhangeri muEurope. Pauro naSilas vafuratira papa. Unondiwa here? Ndivo. This church is on this other side. It's the church militant. But one of these days, it's going to be the church triumphant. Iko zvino tichiri pahondo nemuvengi. Asi hondo inorwiwa tiri pabasa. Our mission is propelled by prayer. And munamato unoita kuti iwe udewo vamwe vachigere kuziva chiedza. Inzwaka kana iwe uchiti uri muKristu anonamata usati wave nehanya nemuvakidzani wako uchigere. Majurawo atakapiwa aya. Akonzera kuti tisaziva zita remuvakidzani. And yet you must reach out to that person. Iwe munhu waMwari unofanira kufambisa vhangeri pauri. Propelled by prayer. If your prayer has spiritual pursuits, they are special support. Mwari vanokubatsira. Ndinoda kuti muzive chinhu ichi kuti tiri pabasa. Mutauri anotaura anoti the very first impulse of a renewed heart is to bring others to Christ first. Not to look for riches. Saka munamato ndo basa rawo. Kusakurira rudo na vamwe mauri. Kuti iwe kana wasunungurwa vamwe vasunungurwewo mukusunungurwa kwako. Munamato une simba. Pazuva remunamato patiri kunamatira zvakawanda. Are you praying for spiritual freedom also? Pazuva remunamato uri kunamatira vari kufamba kwevhangeri. Vedu wenyika yovava yorwadza yobaya ichanakadzi. Tinofanira kuenda kumusha. Patinonamatira kuti mabusiness ablume mukati mecorona. Uri kunamatira kuti spirituality iblume mukati mecorona. Ndoda kuti munamate munhu waMwari. Munamate pamusoro penyaya. Mwari vatiitire zvakanaka. On this day of prayer tinzwisise chinhu ichi kuti Mwari ndiwe kunzwa munamato. Unotisunungura panguva dzakafanira. Ngatinamatei. Baba wedu vari kumusoro kudenga, toda kukutendai muzuva ranhasi. Tokutendai nezvakaitika pakati pawo usiku. Pasina aingafungidzira kuti pane murume achasangana neruponeso pakati pawo usiku. Imi makamusunungura zviro kwazvo uye zvemazvokwadi. Iye neveimba yake vakasangana naJesu pakati pawo usiku. Toda kunamatawo Mwari zvatava pakati peusiku hwenyika ino. Tibatsirei tiparidze ivhangeri iyoyi kuti kuguma kugosvika. Chivi chatekeshera pasi rose. It's darkness all over the world, yet the gospel mission must be accomplished even at midnight. Tiri pakati pawo peusiku iwowo hwechivi nekuipa. Tibatsirei Mwari kuendesa vhangeri sezvakaita Paul naSilas. Toda kunamatirawo kunyangwe vazhinji takateerera shoko irori. That even
in the middle of the night, pakati pawo usiku tinogona kusangana na Jesu. Sezvakaita mugadhijeri Mwari, pakati pawo usiku mubvunzo waakabvunza ndewekuti ndoita sei kuti ndiponeswe. He was free from the physical chains, but he needed spiritual freedom. And on that night you granted it. So even for us today, we pray for spiritual freedom. Tisunungurewo nezita raJesu. Tinotenda nesimba rataona rine munamato rinoita kuti zvose zvigonekwe. With you all things are possible. Saka Mwari chipindirayo muupenyu hwedu. If you shall free us from the physical chains, Father, let us not remain bound in spiritual chains. Tisunungirei Mwari, tive free, and when we are free in Jesus, we are free indeed. So thank you, Jesus, for this message that gives us freedom. For we pray asking all this in Jesus' name. Amen. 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 Usiku unohuya bata basarenyu bata richipozuva bata usiku bata pamangwanani bata masikati usiku unohuya rinoperadi usiku unohuya bata basarenyu iyo muchazorora ngatibatedi zvino iripo nguva batane masimba usiku unohuya basa rapera usiku unohuya bata basa renyu dengaro rakatsvuka repamaneru bata iri kupera nguva yoyebasa usiku unohuya basa rapera.